tikupe kutenda kukuru. Tinokuramata Mwari nezvamatitira muzuva ranhasi. Matipa mukana wokuuya mumba yenyu muzokunamatai, tikaimba nziyo dzenyu, tikaisa minamato pamberi penyu, zvishuwo zvemwoyo yevana wenyu zvawangwara kupa kunemi. Tichitondera Mwari kuti imi muchavapindura, muchafamba navo mukati muupenyu. Tinokutendai Mwari nezvikomborero zvotawana muzuva ranhasi, kuimba kubva kuvana wenyu avo makasimudza mukati mechechi yenyu kuti vave manzwi ekuparidza shoko renyu. Tinodayira Mwari kuti mucharamba muchavakomborera, muchivatusa mune zvavanoda, kuti basa renyu remiri yenyu rigone kuzoonekwa. Tariona basa renyu mangwanani ano. Tinokutendai Mwari nezvipo zvapiwa nevana wenyu, zvegumi zvavo, zvitendo nezvimwe zvakawanda izvo Mwari vana wenyu vari kusuma mumaoko enyu kuti muzvikomborere. Hamunozvikomborera Mwari, mugovakomborere ivo vana wenyu kuti varambe vachisupiwa nazve zvimwe zvikomborero, vachipiwa dzimwe pfuma dzekuriritira mhuri dzavo nemabasa avo nezvose zvavangada, zvimwe zvacho zvichiziva mumba yenyu kunamatai. Tinokutendai Mwari kuti muchazvikomborera, muchabata basa mukati mechechi yenyu. Apo vana wenyu vakuenda mukati medzimba dzavo, mabasa avo avanobata zuva nezuva, tinokumbira zvinonyasha dzenyu mitengo Jesu Kristu. Rudo rwenyu Mwari Baba nengodzana kumwe musweni zvifambe nevana venyu, muvatsengete nekuvatungamira kubvira nhasi kudzamara motisanganisa muupenyu kusingaperi. Amen.